Muri kuona manje kuti dambudziko ratapinda nderekuti tine utsinye vanhu, utsinye chaiwo vanhu vari kuuraya bato, irori bato rediri, vanhu vari kuuraya bato rinopikisa iri havasi vanhu, havasi chamisa kwete, asi kuti tisanyebera kuti mumba kana tichinge tasura baba naamai toda kunyebera vana kuti vana ndo vasura. No, isusu tine mweya wakaipa vana veZimbabwe. Tine dambudziko rokuti kana munhu akanga achitungamirira musangano kana kuti vatungamiri vaitungamira musangano tinovarimisa, tinoita semombe dzinorimiswa dzisingafuri, madzikumura pajoki modziisa matomu pamuromo kuti dzisafura. So tine dambudziko ratinaro, hatina mweya werudo, mweya wekubatana. Tine dambudziko chatinogona kumhanyira kuZANU-PF kana kuchibuda mari kwakunyeberana nemaslogani okuti mari ngatitambirei tidye asi ngatisawasapotai, ngatitambirei mota tidzire asi ngatisanhingirikina. Unofungidzwa kuti munhu iwe wapuwa motikari angatadza kuzoenda nemwoyo wese, nokuti kazhinji vari kupuwa motikari vari kutanga vaenzwa muchikoro chaya chinonzi Chitepo Nhingirikini Direct. Vanhu vese vanonyorwa mazita vanenge vachinopuwa mota vaya vanotanga vanyorwa mazita, vanotoita kana kuti 1 week vachipinzwa chikoro vaya chokudzidziswa musangano. Vapedza kuita sokuti vari kupa interview vochizopuwa motikari. Saka unofungidzwa kuti vanhu ivavo ndivo vangazogona kuti vanhingirikina. Vanhu ivavo vouya voti kwanza vanhu vari kungotera mari chete, hapana, vanhu havadi nhingirikini. Zvinotonyura zvakatodaro. Iko zvinezvi muri kuona kuti pamazuva aya vanhu vaitakurwa nemabhazi, vanhu vaitakurwa nemachikenini. Handiti muri kuona vanhu vaitakurwa nemachikenini, asi still izvozvo zvachona izvozvo zvaitonhingirikina zvaitoita tina vanhu kaizvozvo zvemachikenini izvozvo. Saka tine dambudziko. Muri kuona iko zvinogeza kuti atadze kubudirira pademonstration iyi kana kuti itadze kubudirira chii. Vacho vanageza vacho vane mazimari, vana Chiwenga vane mazimari, nevamwe vakawanda vane mari mukati mwe. Vana Chiwenga vakaita mari, ma15 billion vakaita mari kubvira hurumende yaMugabe vachitonga vari mageneral. Vane zvinhu zvakawanda zvavanga vachibenefita hondo dzekuona DRC dzese dziya idzi nezvimwe zvakasiyana siyana. Zvokuti vana Chiwenga dai pamademonstration ese avari kuisa aya, dai vakanga vachidira bhegi kumamisha kumaruzevha uko, vachidira bhegi mumataundi vafana vamalocation ava, dai vafana havanga vachivadyisa ava, kuvafembesa chaiko kuvafembesa imbwa ukadyisa nyama kunyepa chaiko inotena brain. Saka ZANU-PF yakarova vana Chiwenga nanageza kaunda because vanageza vaida kurimisa vanhu vasingafuri. Handina kuti nyika inorwiwa nokudya, but chokwadi chiripo nokuti vanhu vakatrainwa neZANU-PF, vakadzidziswa neZANU-PF. Saka vanageza vakatadza kudururawo kana mari mbijana, kwete kwatiri, hana kuti kwandiri, but kuti pana vari paground vakatadza kuisawo mari kana pane vafana vemisindo, vafana mahwinda aya, kutera mahwinda aya, marenga aya vachiwapa mari vafana mahwinda aya, makorokoza aya kuvapa pabhegi vaya zvokuti vanhu vatadza kuzara mutaoni makorokoza ane musikanzwa musindo chaizvo mahwinda aya. Hapana zvokuti masoja paya vada kuita musindo, maitwa musindo muya. But dambudziko riripo nderekuti vanageza vaingoita chibhuku muromo kuparidza bhaibheri racho vasina. Ani muri kupaona? Saka chokwadi chiripo ndechekuti tine utsinye vanhu vemuZimbabwe. Tinonyebera kuti mubato kana mashata toti chamisa ndiye auraya bato. Ivo vese vari kutaura vese pamedia paWhatsApp pachannel wese ivava havana kana imbwa yavakatengera musangano, havana kana dhodhi ravakaisa musangano zvaro, kana dhodhi kana dhodhi chairo hapana. Politics ndedze pamedia, dzekutaura pamedia, politics dzachona mai pamuromo here. Enda machannel group, maWhatsApp group muone vapandaika musangano da kuti usimudzire kati wake musangano ka wangu muri kudiaspora urati muri kuSouth Africa munotya kuenda kuZimbabwe kwachona, kana kuti hamusuda kuenda, kana kuti muda kuchengetedza mabasa enyu, chiisaika mari pasi, vari paground vachiita basa hamudi. Musangano wacho unorarama sei? Vanatagwirei vari kuisa mari, vana Nhingiri vanatsa kupwanya vari kuisa mari mumusangano wavo, vari kupamba mari, kupomba kuisa mari. Iko zvinezvi mari dzekuti kana kuita musangano mai manje anaya vanenge vakatogadzira bhegi. Mukaenda mubato reNhingiri machona izvozvizvi unogona kuona kana kuti pamwe mune 10,000 chaichai kana 5,000 kana kuti million chaichai yokutoti otherwise vari paground vacho vashoma vari mubato imomo ndivo vanenge vachitotora zvimari vachitoisa muNhingirikini. Kana anga achitambira 500 ototora 200 oisa imomo kuti homwe ifumbire. Pane zvimwe zvokuti vanhu munokumbirwa mari nebato, kogoita zvimwe zvokuti mega imimi munofanira kungozvifungira.
because bato kana rakukumbira mari, which means muwengi unopesera vakuda kuona sekunge bato raparara risisina chinhu, kana kuti bato ramutungamiriri ari kutsvaga mari yekudya, kana kuti bato rinobira vanhu. Imimi vatungamiriri pamaelection payasvika zvakaitika vanhu vakabvisa mari vakaningira. Izvozvo ndo zvacho zvatiri kuti musangano kuti ukure ufambe unodonetwa mari. Tine vanhu vakadzidza maningi vari kuUK, kuna Germany, Australia, Canada uko, vane mukana wekuti tsvagira madhona. Saka imo zvinezvi maWhatsApp, kumaYouTube, maTikTok uko, kune vanhu vakaita plan yekuita program yekutsvaga madhona. Madhona chaiva varungu ekuna Canada, Germany, Australia kuya varungu vanosponsor. Toita programs ekubhena mari dzebato, kovhurwa mabusiness ebato. Mabusiness ebato haavhurirwi kunyange muZimbabwe chete, kana muSouth Africa kana muBotswana munovhurwa mabusiness umu. Zvinhu zvebato. ZANU-PF ine mabusiness nemashares nana ANC ava na Frelimo nana Ningiriki nawo. Isusu tikatsvaga madhona anenge achimanejwa neutungamiriri hwebato, kwete munhu wese wese bayo, zvinenge zviri muhomwe yebato, zviri muzita rebato. Madhona chaicho akatitsvagira chaicho madhona chaicho. Madhona kukundwa nemachechi anotsvaga madhona ekusimudzira chechi, ekusimudzira nherera. Tikakwanisa kuwanirwa madhona isusu, kuti tawanirwa madhona, anditi muSouth Africa munovhurwa makambani, kuCape Town koiswa kambani, kuNhekwa koiswa kambani, kana muZimbabwe vancho musina mukana. Dzimwe nyika makambani anongonovhurwa kune dzimwe nyika, vakomana nevasikana vachishanda vachitambira pei, pati mari ichipinda munhingirikini. Kana kuBotswana kana makambani mamwe mabusiness anovhurwa kana kuna UK kwacho kuna Canada. Imo muZimbabwe wacho munovhurwa makambani akasiyana siyana ari pasi pebato. Madhona muri kunzwa? Zvimbadzo, kumwe kuchita zvimbadzo. So tinoita bato rinosumuka. Ndiri kutaura vanoona nezvemari, kana kuti vari kuAmerica vanozviti isusu tiri vanhu veopposition muZimbabwe, vari kuti isusu tiri kubhoka neutungamiriri hweZANU, vari kuCanada, vari kuGermany, vari kuAustralia, vari kuBritain, vari kuDubai, vari muSouth Africa, vakazara muSouth Africa, vane mari vakafunda, vanoti ZANU hatidi. Saka muda kuti mubvisirwe nemaoko here nachamisa wacho. Zvakafanana kuti vanhu vakaenzwa mudhemo murodhi vachinzi vabvise Mnangagwa nemaoko, kusvika shwapa vana veZimbabwe nemaoko. Shuwa mukabvisa Mnangagwa nemaoko. Saka chamisa wacho ungabvisa ZANU-PF nemaoko here, ungahwina nemaoko here nemuromo here chamisa wacho. So pane pamwe pokuti tinoshandisa chidofo tongebera kungwara. Andi muri kubanzwa, but pamwe pacho takapusa tisu tiri kuuraya bato, tisu tiri kutadza kusumudzira bato. Andi muri kubanzwa. Ngatipinde mucompetition mumudhi iri kuda ZANU-PF yacho, isusu ngatipindewo mumudhi iyoyo. Hakuna kuti toda kukwidzana nemunhu ane magaro usina magaro. Uri murombo oda kukwidzana nemunhu ane mazimari, unongoramba uchiroverwa bhegi. Bhegi ndo raunoroverwa. Unenge uri popularity, uri number 1 uchizikanwa, but bhegi ndo raunoroverwa. Saka opposition iri kuroverwa bhegi. Vanhu nenhamo nekuda kudya vari kumhanyira kune mari, kune upfumi. Vanhu vari kumhanyira asi vachitengesa nyika, vachiuraya nyika ichitofa. Muri kuona? Havasi vese vakaenda kuchikoro, kana kuti vese vane shungu yenyika. Vazhinji ndevekungoti akatenga sadza akaguta musiwe kwako unorara zvatopera. Saka muchiona kuti vanhu vanotamba njuga vanogona kutora kana bhasikoro oripinyoresa panjuga so, but after that aenda kumbarara mangwana makusena akufunga bhasikoro rake. Saka tine dambudziko rokuti isusu pachezvedu kana tiri vanhu vanoda musangano, ngatimhanyisanei nemakwikwi ekusumudzira musangano wedu. Tiite maprogramu akasiyana siyana, zvakasiyana, mapoka ezvakasiyana siyana. Nawo iko zvinezvi mukatarisa kuti ndakabvunza kuti bato redu rakasimba here kumasero. Mudistrict menyu mune vanhu vangani vari musero? Mudistrict yaunobva iwewe mune vanhu vangani? Mudistrict mune nhengo ngani? Musere yaunobva mune vanhu vangani? Mubranch maunobva mune vanhu vangani? Province yaunobva mune vanhu vangani? National ine vanhu vangani? Mumusangano wedu isusu unopikisa wacho. Saka zvimwe zvacho ka zvimwe zvacho ka ngatidzidzei zvimwe zvacho. Ngatidzidzei. Vana ZANU-PF vanenge vachigadzira mastructures emusangano. Isusu tiri busy chete kuti ZANU-PF inopenga, ZANU-PF Mnangagwa anopenga, Mnangagwa akazodaidai. Ipapa tiri busy kutarisa nyaya ya 2030, but mukaenda paground ZANU-PF iri kugadzira musangano, iri kugadzira zvinhu zvayo.
tobva tati isusu wani masero hatina nemari hatina, mabranch hatina, mari hatina, district hatina, haana kurongeka, mari hatina. So zvese izvozvo zvoda kuti zviitwe naChamisa, especially diaspora people. Tine dambudziko rokuti tinoda kuti tifume nyika yakangonaka. Chamisa aita zvese. Maelection akabiwa, maiti Chamisa ngaende kumatare. Aende kumatare nemari, makamupa mari here Chamisa? Makamupa mari here? Nasuno muri kumhanya kuti malawyers ari mubato nemalawyers ari mukati menyika, even malawyer ebato chaiwo ari kumhanya kumina kuti zvigadzirike kuita kuti nawo ya 2030 shaiwe basa iyi. Pati muhomwe yebato mune mari here? Pati muri kuti Chamisa ngaite plan. Imimi makaita plan here yebato? Unoita plan nematuzvi here nemaoko here maplan yacho? Pamwe pacho dzidzaiwo manimi. Pamwe pacho kupa kune mufaro wakanaka stereki. Pamwe pacho. Sorry maningi. Ngatidzidzei, ngatigonei kutoneta, kufinanza mabusinessmen akazara mukati menyika nekunze kwenyika kweso. Zvinhu zvakanaka sirika tikaona kuti sala. So tikaona kuti zvinhu zvakadaro zvinhu zvakanaka stereki. Zvinhu zvakanakisa stereki. Tine mabusinessmen ane mari, tine vanhu vakafunda, maprofesa, madokta vanogona kucoordinate nehurumende yeBritain kuti itibatsire nemari, kucoordinate neWorld Bank. IOC, maWorld Bank nedzimwe nyika nemamwe mapato ari muAfrica nemamwe mapato ari kunhingirikeni uko. Asi dambudziko riripo, vana vemuZimbabwe takaoma musoro. Tinodzoka takuita sokuti Chamisa wacho ikambani yaainayo yeopposition. Pati ibato renyika, ibato revanhu. Chamisa ndi munhu akaiswa navanhu. Chamisa ari kutungamirira vanhu. Unouya uchidarika bato roramba riripo. Ngatidzidzei kusimidzira bato waabereki. It's not business raChamisa rokuti kana rabhuroka moti Chamisa mamona haapera basa uyu. Hapana, takazvitaura kuti business riri kufa iyi. Ikambani yemunhu wese. Once company iyo yabroka, which means yabroswa nemunhu wese. Haungati munhu ari kutengesa mushopu ndiye abrosa company. Munhu anorana company yacho ndiye abrosa company. Saka vanhu ndo vanorana opposition. Ndo vanodirector Chamisa, ndo vanonhinga Chamisa. Chamisa mushandi wevanhu. Chamisa mushandi, mutungamiriri mushandi wevanhu. Ezvi makazara muSouth Africa. Muri kutasira mese kuti musunungurwe naChamisa. Ezvi makazara muBotswana mutasira kusunungurwa naChamisa, muZimbabwe mese imomo. Mune chisha muri kumboitawo participation yamuri kuita even kuma district muSouth Africa mumaprovince maringe nenyika yenyu. Ndawa demonstration hamukwanisi kuita ka hamukwanisi. Alright, pasina demonstration kuno vanogona kuenda kunoshanda munyika macho na imomo. Chitumirai kamari kumusha. Kofurwa homwe muSouth Africa, kofurwa homwe kuNamibia, kofurwa homwe kuBotswana, kofurwa homwe kuZambia, kofurwa homwe kuAmerica, kuBritain, kuCanada. Kotoitwa maprogram evanhu vanofamba vachitokampena muSouth Africa imomo maringe nefinance, muBotswana imomo. Amuone. Kunovhurwa homwe muAmerica imomo vanhu votoita mademonstration chakutodemonstrate chikutofamba vachitonhina kutokampena chaiko. MumaTikTok, YouTube kwese uko vanhu vachikampena, muWhatsApp vanhu tikakampena, tikakurudzira kusumudzira musangano wedu kubooster chaizvo. Haina mari ZANU-PF. Musangano ukaita mari imi pamusha chaipo kana mwana ukamupa mari so even kane 13 years oka kakaita mari kanozvikudza zvokuti kana pane madhara so kana vanenge vana vadiki so. Pati kana usina mari soka unongosaidzirwa uchingoti ngonde kudona uko. Saka ZANU-PF inodherera opposition nenyaya yekuti haina mari, nenyaya yekuti vanhu varimo muopposition varombo, havabvisi mari, havabatsiri chinhu. Pamuromo chete media, pamuromo apa ngwarira pamuromo sepinjisi vanhu veopposition. Ndo dambudziko ratinaro, tinongwarira pamuromo sepinjisi. Kuwawata nokutaura maningi panhingirini kuita sokuti Chamisa wacho atova mwana muti akutomutuma kuita sokuti mushandi atakutuma kana kuti boy kana kuti chi ndi garden boy but I don't know.
tino dambudziko rokuti atidi kusumudzira musangano wedu. Andini muri kupanzwa? Imomo muZimbabwe chaimo mune mabusinessmen ane mashopu, ane mazvigayo, vane mapurazi, vane chii. Muri kuona? Ndikakubvunza kuti mai manje anaya mota dzebato dziingani? Midziyo yebato chaichai mingani? Bato rine maofisi, rinofanira kunge rine maofisi munana Cape Town, Durban, Pretoria, kupi kunana Limpopo, kunana kwese kupi, munana Gaborone, munana Mozambique, mune maofisi aka nemidziyo yokuti vanhu vanenge vachitendera maprovince vachiguma. But hey, tine dambudziko rokuti mubato macho imo mune vanhu vashoma vanenge vachishanda. The rest ndiye kutaura akagara pacheya. The rest ndiye kutaura akagara mubhawa. The rest ndiye kutaura ane hure kumba. The rest ndiye kutaura ari pamusoro pamukadzi. The rest ndiye kutaura achidya sadza nenyama, huku yese mutumbo huku yese achidya. Dumbu rinoita kuti richaputika pano nokoko. Chichaangaita munhu akadaro. Iwe uchitenga 6 pack uri 1 uchimwa uri 1. Unongotaura uri mopa media toda kuti nyika isununguke mani. Saka pane dambudziko riripo rokuti isusu kana tichitsura chamisa, kana tichituka chamisa, kana kupopotera chamisa, kana utungamiri wemusangano, ngatipopotei asi tawaisira zvinhu paground. Vanhu voita basa paground, isusu tichisponsor, tichifinance. Tine simba rokuchibvunza kuti ko chii chanetsa futi. Andiri muri kuzviona? Haikuona kuti iwe unomusenzi pamba pako anenge achifudza ng'ombe, waane 10 months hausi kumupa pay. Right. Usiri kumupa pay saizvozvo, imwe mombe yochikoka gumbo, womushungurudza kuti sei mombe yangu yachikoka gumbo, iwe usiri kumupa pay. Unofunza kuti mungawirirana, anenge akatotama kudhara. Saka chokwadi chiripo, murume anonzi Chamisa uya unonamata Mwari. Dai ari umwe munhu ka shuwa vana veZimbabwe, wewe murume dai akazviramwa kare. Vanhu veZimbabwe vazhinji vacho tiri tsvina dzevanhu, tiri matsvina, hatibatsiri chinhu ba. Ungadai vakazviramba, but unongoramba vachigombedzera. Vamwe ombobuda ombotiza otanga kumutukirira vachimunyomba. Vodzoka futi mangwana, unoona vadzoka futi, haabvunzi, haatauri. So mapedza momurwisanisana naED futi. Munopuwa mari madya mari madzoka, munopuwa mari matuka marowa madzoka. So ngatigadzirisei musha wedu, ngatigadzirisei musangano wedu, ngatigadzirisei bato redu iko zvino manje anaya. Remember kuti chikangobvondoka chete kuti nyaya ye2030 yaramba, ZANU-PF inenge yakuita chibhebhenenga because mutemo chaiwo nyika dzepasi rese uri kuti Zimbabwe ngaiite mareforms, mapato ese ngagare pasi agadzire mutemo wemaelection. Ndo zviri kukonzera kuti muZimbabwe muite nyonga nehondo dzemaelection patadze kuwirirana. Hamuna mutemo wakati tsikiti une chekuita nemaelection muZimbabwe. Saka muri kuona mauto achipindira achita zvaanoda, mapurisa achipindira aita zvaanoda, ZANU-PF ichichinja zvainoda, vakuru vejudiciary, vakuru vezeki, vakuru vechi vachipindira vachita zvavanoda because nyika yedu haina mutemo. Nyika yedu haina mutemo pamusoro pemaelection. ZANU-PF inoshandisa mitemo miiri mitatu. Mabumbiro, pane bumbiro rebato. Ikadai inorishandura futi yorishandisa kuita bumbiro renyika, yotora bumbiro renyika yeda kuishandisa kuita bumbiro rebato, inoita zvainoda. Mapurisa angadai asikapindiri panhau dzemaelection, vanopa vanoperera. Vana malaba waiwai judiciary ingadai isinganyanye kupindira sere kuda kupina sere nezvo ichishanda basa rayo nemazvo. Ami chaiyo haifaniri kupindira, but nekuda kwekuti nyika yedu haina maconditions akakwana nechekuita nemaelection. Saka once mukaona zvadzoka kuti zvakugadziswa izvo zviya still tinoroverwa bag neZANU inongobudirira futi. Ndinotenda mazvita, ndofunga kuti vane nzeve dzekunzwa vari kunzwa. Ndinotenda kuti munhu wese ari kunzwa baba chinogurei mashoko avari kutaura. Munhu wese ane nzeve dzekunzwa, kana uri munhu wemusangano, each province yauri, munyika yauri, mudistrict yauri, kana mune maZimbabwe ari imomo, asendere audio iwaudze kuti ngatidonetei mari kumusha tisumudzire bato riite basa. Tiite basa. Nokuti province yenyu chacha ine motangani dzemusangano, district yenyu ine motangani dzemusangano, branch renyu mune mota here yemusangano, sero yenyu chaichaiyo. Utungamiriri hwacho uri kutofamba nemota dzavo personally. Saka
musapopota, musataura kwamusina kuswera muchiziva kuti hamuna. Vamwe vacho tinenge tisina chiguru, hatina profit, hatina benefit, hatibatsiri chinhu. Tinotokonzeresa mheremhere neruzha nemhirizhonga mubato machona tiri kunze kwenyika kwatinenge tiriko kana kuti munyika macho imomo. Zviri nani kuti utaure but une chimwe chinhu chaunobatsira musangano nokuti unenge uchirwira simba rako. Aikona kuti nesimba racho hapana, nemuromo wacho hapana, nemari yacho hapana. Chaunogona kutaura chete kudrive ngokudrive mwana wako kumudza zvokuita kuti fudza mbudzi wakadai, fudza mbudzi wakadai, fudza mbudzi wakadai. Kuti kutaura vatungamiri vebato ikoko. Iwewe chinyarara chireka kutaura zvakawanda, chisiya vatungamiri vaite basa, chisiya vanhu vaite basa, because iwewe chingonyarara chete woita mbudzi yadhura uri ipapo. Kana nyika uchida kuzoona yanaka unozongoudzwa kuti nyika yanaka. Noti uda kuudza vanhu vari kushanda kuti gadzirisai nyika inake. Gadzisa iso. Iwe wachona wakagara hauna chaunobatsira. Kana randi, kana pula, kana metekashi, kana chi, kana pound, kana US, kana yusa, kana shilling, kana hauna, kana yeni zvayo hapana. Munhu anoda kutaura zvebato rinopikisa, kana kuti opposition, kana kuti musangano kusunungura nyika, anotaura nezvavachamisa. Ngawe munhu ane participation yaanoita yokuti vanhu vanoona kuti regai ataure murume ari kushanda. Pani kungoti wawata kutora pamuromo hapana benefit kana profit yawinayo. Mumusangano mune zvinhu zvakawanda stereki. Zvinenge zvichiitika, muda makombiyuta ebato, muda mishini yebato yakasiyana-siyana. Security chaiyo security yebato. Muda kuti itambirisiwe nachamisa here, kana kuti na Stalo Siziva here, kana na Mobile na Negrini here, kana kuti nani. Kune maloya ebato, kune zvinhu zvebato, midziyo yebato. Vanoda mari. Saka kana tiri vanhu vada kushandira musangano, kana tiri vanhu vada kuti nyika inake, tese vanga vashandiswa neZANU-PF, ngatichidzokai tonoungana kumusangano. Ngatichidzokai vanga vashandiswa naShabangu, vaya vakaturwa naShabangu waye mazviona kuti hakuna chiriko. Vakaturwa naMonzero waye mazviona chamisa haana problem, hadzingi munhu adini. Ngatichidzokai, hapana munhu asikakanganisa asikatadzi. Ngatichidzokai paground, tichibatsirana kufambisa musangano. Kwatinobva, kwatinogara, kwatinorarama tino kuti muchada kuzenda makanzera kaini. Even wangu wakatiza, but still une mukana, une access yekuita kansela. Still ukamira musangano, ukashanda musangano, unongodzoka uchita kansela. Even wangu ida kuita MP. Vamwe vacho muri kushandira kuita ma-MP, muri kushandira kuita ma-senator, muri kushandira kuita machiku nzvimbo dzamunobva kwenyikoko. But munotanga kutoshanda iko zvino kuti muzozikana kamuzogadzirika. Muda kuzongonyuka sehowa. Iko zvino izvi mai manjana. Chitotangai kutoratidza simba nembiri kuma-province kwamuri, kuma-district kwamuri, kuma-state kwamuri, kuma-location, kuma-reserve kwamuri. Even uri kunze kwenyika, tanga kushanda nebato uri kuAmerica ikoko kuita kuti kana vakuzoda kuuya uchida kuuya unoita MP kana kansela kana senator, unouya vanhu vachikuziva. Kana dai uri Canada, uri Germany, uri South Africa, uri Botswana, uri kupi. Be participating yokuti musangano unoziva kuti baba vari kushanda baba. Kukundwa nana Jonathan Moyo watengesi chaiyo vari kubatsira ZANU-PF wakawanda Kenya uko. Kukundwa nana Temba Muriswa ari kurwisa vana Chiwenga akawanda, iri nzira yekuwandira kuti azowana mukana wokuya kuzopuwa chigaro muZANU-PF. Saka imimi kana muchida kuwana zvimaposti muZANU-PF kana zvigaro, ratidzai kushanda imimi kushandira bato. Even manga muri kuZANU-PF but mada kuita zveopposition, uyai kumusangano tishande pamwe chete. Tishande basa pamwe chete, tiite zvinhu pamwe chete, timire pamwe chete, tichishanda pamwe chete. Izvi zvakadhakwa zveZANU-PF zvamuri kuramba muchiteera izvi. Zvakadhakwa zvana Monzero, iko zvino vakarara vari kupi? Nyika ichida kubvutwa kudai, ichida kubiwa so, mutemo ichida kuparuvharwa so. Vona Shabangu varipi? Shabangu aitopembera kutodzana kuti idhi yabudira 2030. Saka hakuna bato kwana Shabangu kwana Monzero kwese kuya. Pana chamisa ndipo hande tinoungana tese. Esa ina ndirambi ndiri mumwe munhu kuti kana zvandiminya chaizvo ndinopopotera vachamisa. Zveshuwa ndinombopopota zveshuwa ndiri kuramba. Kana ndikata dzvene kuti ndiri munhu akanaka, aiwa ndinombopopota. Pane zvinenge zvandikanganisawo zvokuti pamwe pacho pane pawanenge iwo ndaona kuti munhu wenyama ka unopaanokanganisa, kana ini ndinotokanganisawo futi ndibvunza ndiri kugona. But chokwadi chiripo nechekuti ngati tukane tiri mumusangano, tiri mumusangano. Saka vana veZimbabwe ngatidzoke tigadzirise bato riri strong munyika. ZANU-PF haina mukana wekuti inoita zvainoda kana tikabatana, kana tikadurura bhegi remari, tikatsvaga madhona, tikataura nehurumende dzedzimwe nyika nenyika dzimwe, tikabatana tikaita sei. Hapana chinhu chinombonetsa. Hapana chinhu chinombonetsa. Iko zvine zvimai manjana muri kutaura so. Vakuru vesangano vanenge vari busy kuita zvavari kuita vachigadzisa mari dzimari so.
imimi wachena muchinengiriki nazo zvinonetsa ndinokutendai mazvita. Bato rinosimudzirwa nefinance, bato rinosimudzirwa nehomwe, bato kuti rimire panofanira kunge pachitoshandwa, kushandwa chaiko chaiko kuti nyika inake. Tinofanira kunge tichitomira tese nesimba nenzara. Aikona kungobvunza munanga kwamwe mugona ero mitaneta nazvo izvameno imi munobudirira here zvamuri kuita izva taneta nazvo izvameno. Pasina nyika wakaenda South Africa yo dai chinzi makadzingwa ikoko waidaro yo kuti ameno uri ku South Africa kana kuBotswana kana ku London. Ngatiregei kurasa dembe nokufirwa, ngatidzokei tinogadzisa nyika yedu maZimbabwenzi. Ngatigadzirisei bato, tikameka bato one ratinobatana roita strong bato iro, torisunga roita strong, toritsigira, defender, tomira nemutungamiriri mumwe chete, kwete kuita mapenzi okuti nasuno wari na Shabangu, wari na Monzura, wari na Geza, wari na Chiwenga. But same at the time ukazotasa vanhu vese vari kuzodzoka futi pa same point yavanenge wabva iyoyo panachamisa ipapo pa opposition ipapo. Iko zvinezvi mai manje vanhu vakanga vatasa Geza vazhinji vacho izvo zvavaita ngematatya izvo havasina direction kana kukuenda. Vazhinji vacho iko zvine vamwe takutonzwa kutanga kutoita zvachamisa, takatodzoka mwa kutanga kutoita nyaya yachamisa, kutanga kutosapota chamisa. Shame baba chinogura maita baba.